isso tiri kuti amai wedala lakenga lachinzi ah pane ruoko rurefu pane ruoko vakatitora tikaenda ku meeting ku kuningi ku HQ vakati right munhu ari kutaura kuti inini ndindakatende munopasa pa airport ngamira apa indakange ndirimo pakashaika munhu ari kutaura kuti takati pwanyirai vanhu pa ground chokwadi pakashaika saka tiri ipapo takabva tazviona tikati ora hausi kuna president hausi kuna amai uri kubvira uku uchidzika saka zvakamira kudaro takabva tabuda zvedu tikati ko tashaya kuti isusu chinyaya inotinetsa ndeyekuti hatikwanise kunotaura naamai hatikwanise kunotaura nababa tinodzivirirwa kudai kuti titi tinoda kuendawo timbonotaura zviri pamwoyo pedu tinobva tadzivirirwa kunzi hamukwanisi kukusvika nekuti upenyu muri vanhu vakatsonga ndozvinonetsa dai tiri kunziwo tine mukana wekuti tinogona kutaura naamai tinogona kutaura nababa tainyatsokuvataurira kubvira pakutanga kusvika pekupedzisira hatigone kutaura zvese tikazvipedza nekuti pano apa pane nhoroondo yakakura ndatenda zvao.